Tsamba yokutanga yaPeturo chitsauko chechipiri. Naizvozvo muzvidzore pane zvakaipa zvose namanomano ose nokunyengera negodo nokureva kwose. Savacheche vachangoberekwa, pangai mukaka wakachena womweya, kuti mugokuriswa nawo muruponeso rwenyu, sezvo makaravira zvino kuti Ishe akanaka. Ibwe benyu navanhu vakasanangurwa. Sezvamunouya kwaari iye ibwe renyu, rakarambwa navanhu asi rakasarudzwa naMwari, uye rinokosha kwaari, nemiwo samabwe mapenyu muri kuvakwa muimba yomweya, kuti muve uprista hutsvene, muchipa zvibayiro zvomweya zvinogamuchirwa kuna Mwari kubudikidza naJesu Kristu. Nokuti murugwaro zvinonzi, tarirai, ndakaisa ibwe muZioni, ibwe rakasanangurwa rinokosha, uye munhu anovimba naye haatongonyadziswi. Zvino kunemi vanotenda, iri ibwe rinokosha, asi kuna avo vasingatendi, ibwe rakaraswa navavaki ndiro rava musoro wekona. Uye ibwe rinogumbusa vanhu nedombo rinoita kuti vanogumburwa nokuti havateereri shoko, zvinova ndizvo zvavakatemerwawo. Asi imi muri vanhu vakasanangurwa, uprista hwamambo, rudzi rutsvene, vanhu vaMwari chaivo, vaakadana kuti muparidze kunaka kwaiye akakudanai, kuti mubve murima muuye muchiedza chake chinoshamisa. Kare makanga musiri vanhu, asi zvino mava vanhu vaMwari. Kare makanga musinganzwirwe ngoni, asi zvino makagamuchira ngoni. Vadikani, ndinokukurudzirai savatorwa navaeni munyika, kuti muzvidzore pakuchiva kwenyama kunorwa nomweya wenyu. Mugare upenyu hwakanaka pakati pavahedheni, kuti kunyange vachikupomerai mhosva, vaone mabasa enyu akanaka, vagokudza Mwari pazuva raanotishanyira. Kuzviisa pasi pavatongi navanaatenzi. Muzviise pasi pamasimba ose akagadzwa pakati penyu navanhu nokuda kwaIshe, angava mambo saiye mutongi mukuru, kana vabati vakatumwa naye kuti vazoranga vaya vanoita zvakaipa, uye kuti varumbidze vaya vanoita zvakanaka. Nokuti kuda kwaMwari nokuita zvakanaka muchanyaradza kusaziva kwamapenzi. Garai savanhu vakasununguka, asi musingaiti kuti kusununguka kwenyu kuve chifukidzo chezvakaipa. Garai savaranda vaMwari. Kudzai vanhu vose norukudzo chairwo. Idai hama dzose, ityai Mwari, kudzai mambo. Varanda, zviisei pasi pavatenzi venyu nokukudza kwose, kwete kuna avo vakanaka navane hanya bedzi, asi nokuna vayawo vane hasha. Nokuti zvinorumbidzwa kana munhu achitsungirira ari pasi pokurwadziwa nokutambudzika kusakafanira, nokuti anoziva kuti Mwari ariko. Asi mungarumbidzwa sei kana muchirohwa nokuda kwokuita zvakaipa uye muchitsunga mazviri? Asi kana muchitambudzika nokuda kwokuti munoita zvakanaka uye muchitsunga mazviri, izvozvo zvinorumbidzwa pamberi paMwari. Makadanirwa izvozvi nekuti Kristu akatambudzika nokuda kwenyu, akakusiyirai muenzaniso kuti mutevere makwara ake. Haana kutadza,
uye kunyengera hakuna kuwanikwa mumuromo make. Pavakamutuka haana kudzorera, paakatambudzika haana kutyisidzira, asi akazviisa kuna iye anotonga nekururama. Iye pachake akatakura zvivi zvedu mumuviri wake pamuti, kuitira kuti isu tife kuzvivi tigorarama zvakarurama. Namavanga ake imi makaporeswa, nokuti imi makanga makaita samakwai akarasika, asi zvino madzokera kumufudzi nomutariri wemweya yenyu. Uku ndiko kupera kwetsamba yekutanga chitsauko chechipiri chaPita kana Peturo. Mwari akukomborerei vadikani, akuitirei zvakanaka. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Amen.